ground kana mirenye ari pamberi penyu. Nyaya ndeyekutibvisa zvidhina zvako mumunda mangu yani mboo dzako chitupa nemaredari. Kutaura izvozvo ndisent manjera achitaura kuna round chenjera ya kitaura kuti ndizwe sei kuti rakamira sei. I'm sorry. Funga ini murumo yakauya munda ndiwedu pakare. Takatangogara tiri ipapo kusvikira welenzi vakauya kwamutifigera tiri ipapo achiri mapurazi. Saka tagara kudaro ndipo takazoona dodo murumo yako yani zvidhina munda. Ini ndakaedza kutresa kuti kundiana isa zvidhina pandazosangana naye achitiisa zvidhina. Ndikati dai wamboregedza zvauri kuita izvi. Iye akanditi aiwa ini ndoramba ndichiendera mberi. Munda uyu ndinouziva kana ivo vanozviziva kuti munda ndiwedu. Takagara chingorima makore ese. Kufunga kugobora tisakagobora pamunda iwowo tichingorima makore ese zvawaitoona. Asi zvakandishamisa ndichiona munhu achiti ndauda kurima munda medu asi ndakapiwa nelenzi. Ndo zvandakasvika panguva taurira kuti bvisai zvidhina munda medu. Ari kuti akapuwa nelenzi. Ndo mazana une permit here. Munda wangu ari amai wangu wakashaika. Ane permit. Wangu ane permit. Ane permit here ipapo. Ipapo. Wauya naye. Ndandisina kuuya naye. Wauya naye wozi achaprodusa permit nawo. Nenzvimbo iyo woita sei iwe usina kuuya nepermit yako. Zvakaita munda uri kudamburwa vari kudedza kudambura munda wangu. Munda wangu wanga wakakura uchinoguma pamuganhu but varume vamawiri vapita kudai une permit yako permit yako inobva yakutaurira kuti une mahectares akati unosvika apa yamai wako kana iri yamai wako mai wako akashaika ndii saka ndiwe ukava mudyi wenhaka yacho waifanira kunge wakatoenda kundoichinjisa yamusisa mako ndiye usati waichinjisa. Zvakaitika mai vangu mafira vakaita havana kufa zvakanaka. Aiwa zvine kufa haumuki aiwa yakazotorwa nemadzisirikuru akazotanga apindira hazvibvumirwi izvozvo. Unotoenda kumakotsi ondopuwa pemiti yasekuru wako. Ana sekuru haabvumirwi kubata pemiti yasekuru wako yamai wako. Ndo zvataswera tiri kuita nhasi panapa mandare iyayo kuti enda kumeja street ukonoripota kana panapa kuripota kuti vana sekuru varuramba nepemiti yani yamai wangu yanga iri muzita mamai wangu wopuwa pemiti nekuti pasina pemiti nyaya yacho haitongeki. Right, rikatipomupe dhuzi ane pemiti ipapo changamire wangu musori aicho wadichi kutaurwa namanjira asi maitikira zvakaita vane pamwe pavari kunyenyeredza vachisiya nekuti maitikira zvakaita inyaya yekuti handina kungoerekana ndasvika pamunda ipapo. Zvakaitika ndekuti pakaita 7 committee member yemusha yakangoti rikomendawo paitikawo dzimwewo nyaya ndobva yati rikomenda tiri 5 mboti patsamba zvikanzi endai kulenzi. Ini kwakuzvimhanya netsamba inenge ndapiwa ndindakaitawo kutanga ndasvika kulenzi yakati tsamba taiona asi tiri kuti tinesa transport yekufambisa kana tikwanisa kuorganiza transport toita seitoweiko raiva zvisinei ndoenda sei ndirikwanisa kuronga transport. Varonga transport vauya akaunzwa lenzi ofisa ndeamurinda wauya wamurinda isu tekenge kwataifungidzirwa kwekusasa ndokuti ngi takatomira tese nemakomiti aye nevillage. Wauya zvikanzi mudipi tikati hatiri kuzasi kuno zvikanzi aya kukwirai kuno kunyaya yedu kutangira kumusoro kuno tese zvichiva takabva tasimuka tichienda nekomiti isipo zvayo panapa nhasi. Tasvika komiti ndokubva yabvunzwa kunzi tsamba ndimavaunzai zvikanzi chokwadi takati tisakamurekomenda. Zvikanzi chatiri kuita panapa ndechekuti panapa tine mepu yedu. Mepu zvairi kureva zvairi kutaura pane rodhi iripo kudai izvi inonosvika kudhemu
rodhi iyo ona munda iri ipapo, munda uri kugwa kucross unosvika kudhemu. Saka ipapo ndobva wakabva kuti panapo pane minda 4 iyi yakapegwa asaina manumbers. Saka vari papa ndeanani pakaonekwa paine vanhu 3 venguva varipo kudhara. Ari pana ane permit ere, pana anonzi shumba imwe akati hainini permit ndinayasa handina pane nambuya kozi munda usi wangu ndewambuya. Zvikanzi it's okay. Kuwamwe wacho zvikanzi isusu hatina mapemisi takangogara. Zvikanzi okay. Saka zvatiri kuudza ndezvekuti wamanjira hawayambuke rodhi sezviri kunoitika kumwe kunobuda kutaku kunobuda kudhemu kubva kutara hapana anoyambuka. Akati it's okay. Saka toita sei zvikanzi taakuti nini waraundi motanga kumusoro kundimapo moita mopinda pekutanga shumba imwe koita umwe 2 wacho mika mulambo nazvikombore rutenda ndo mapegero akapa kaitwa sei pa4 ndo papapegwa pakadaro. Zvikanzi toita sei zvatatoda so taakutanga toprocessa nyaya iyi yemapermits avo. Zvichokwadi 2020 ndo zvakaitika. 2021 ndakagarira pasina kana chaitika. 2021 ndofunga around June ndo pandakafonera zvikanzi shamwari uya kuno kulenzi kuzi mapepers enyu akutanga kuchifamba kuenda kwaDA kuDCC kusvika province. Padaiwa pakanaka toda kuti verify madetails enyu ndobva ndaenda paofisi yepalenzi kana parusape zvibva zvaverifyiwa zvikanzi takuchitanga kuprocessa nyaya yepemit. Ikataiwa pakanaka ndobva ndazizofonerwa around August zvikanzi around permit yenyu ingaita sei yabuda. Saka zvamunoita moenda kugovernment complex kwamutare kulenzi munobhadhara ikoko 1000 RTGS. Ndobva ndaenda kwamutare kwakunobhadhara 1000 RTGS iya kwakunobhadhara 1000 RTGS iya ndabhadhara 1000 RTGS. Vakatende muntu yepemit yenyu yakabudairwa zvapi kwakuchiya ndobva ndanokolekta pemit. Zvikanzi within 30 days pemit iri kuti munofanwa makutanga developments yenyu. Kwakuchienda kwame yangu shamwari ndo zvazoitika pemit yaita yachibuda kwatikiringindwa manjira yakabva yatanga wangu. Iye haana permit ari kutaura murondo pano ndeachi because ndanga aine permit achiziva chii nokuti vanhu vakanga vaine manhoroondo dzisiri izvo because iyo ministry welenzi vakaona kuti hapana munhu according to them undobva wakupa. Saka permit unayani uyo ane permit ipapo. So iwewe dai wangauya uine permit saka tinoti isusu uyu inzvimbo yeuyu ane permit. Iwewe uyane permit yako ndina sabhuku wanoziva. Aiwa sabhuku haana zvaanoziya nekuti haana permit. Aiwa ngauye nepermit sabhuku uya nepermit inotiratidza mademarcation. Amai vangu vachipiwa munda sabhuku wangu iwe dai kunzwisisa ndikuzvinzwa. Tipe permit inokutaura kuti ndepako uyo ane permit inomuratidza kuti ndepake. Iwe chiti so that pakaitwa double allocation tinoenda tine nyaya yedouble allocation. Noti kuti masabhuku anoenga haangazivi zviri kumameputo akaenga vanhu vanonyeperana kuti pesa ndakapuwa pesa ndini ndiripo pesa pamuona vanhu vototora izvozvo but tipe mapepa hapana. Saka nyaya iyi iwewe enda unogara uite basa rako kusvika auya nemapemisi aiwa iwewe enda unoine pemiti. Ndingati chekutanga dambudziko nderekuti ndinoudza kuti mune permit inini ndinoziva zvakaitika asi kana ndikataura zvinenge hazvinei. so
zvanazofungirira imichita kunokukasika kuti munge muchiuya nepemiti. Mwana sekuru kana wakuramba naye uya imhosva uya kudare totaura mhosva yavari kutakura kuti mai mubereki ane mwana wake iye sekuru ane mwana wake munombozoenda kuzodya nhaka yake here mungatojese nhaka yavo saka anoda kudya nhaka yamai wako kuti zviite saka ouya iyoyo uwa mhangarira kudaro kuti vari kuramba nemapemiti ani mupemiti yamai wako handiya iri muzamai wako uri sure saka chindoita nosonza nasekuru toona pemiti yako yotipa miganho yayo wofamba uine chipemiti yako tadismiss ndovone nomwana zvakandiri ndobhadhara ya muenzi wasara